Yo, what's up, guys? It's your boy Genius. Today I'm with my guy, Say Muzi. How is everything? Say Muzi. Everything bombed. So today we are going to talk about beef rangweri ne hanze the koyi hanze mpinga yechinherera hanze ngwere hanze mukomana weguka hanze mbere gwero ari kudzowa mukomana weguka. So toda kunzwa kuti guys, beef do you think kuti is it necessary? Because according to my point of view, silent killer munhu anoita zvemangoma, mambo ndiMambo vanoitawo zvekutengesa mafoni, vanoitawo zvekuinvesta, hatizozive, but isusu we all know silent killer toita zvemangoma. Mambo ndiMambo vakuda kuenda kuzimudhanzo, I mean maybe he wants to be a promoter, we don't know, but beef ravo semos, what's your take on that? Is it necessary kuti vanhu vaya vaite beef? Kuna beef riripo inyaya dzemari, maiziya. Panenge kuvharana kakaitika pane timu iri, but inyengoti isusu tisina kuzonyatsoudzwa nzi chii chakaitika. Tanga tisipo. Chikuitika ndechoti I think mbinga inenge inekakuvhara kayakaita artist redu. Maiziya. Saka pane pakashata. Saka ofuichi munongoziyana silent killer ingwere ikadzidziya. Boss, ngwera ivharo ikazvokumhanya. Yakuti ngwere munhu wekuti he's open. Exactly. Like munhu ari open ngwere munhu asingangutauri like now he's accusing kuti silent killer akanga akadhakwa something like that, but I think mambo ndiMambo imene. I've seen his video vachitenga fuel, he was flashing money pa this other fuel filling station iri mutown, and he was showing off vachibatenga anzi vangwana GD6 Fortuna vachitenga fuel, like trying to prove a silent killer, of which a silent killer, according to my own point of view, silent killer anamboti ane mari. So I don't see any reason for him to just start flashing money, but that combination the likes of an silent killer. It's like they are bloated at maybe one fan with a sting, but you know pango pacho kana uri mene inanganzi mene, but dangotauro side remene pango pacho kana uri mene iva mene zveshuwa. Saka iyo NBA apa uyazotoro tichipa nyaya yeumene wa mambo ndiMambo. I think mene inofana nguva professional pakuita zvino. At first I blame mambo ndiMambo with these kuita show off kwanoita. We have seen the guys like say Weeknell, as Boss Scott, ana honorable ana baba chivayo ana honorable Tagwiri ava flash mari, you always post like aka display mari, saka yo NBA ukuyedzototi mambo ndiMambo avana mari. No, I'm not saying that, but I'm just saying kuti we need good books between mambo ndiMambo nangweri. Because beef rivalry is necessary. I don't see any beef rivalry nakana musoro ari make sense. Ini nokantarisa semuzi ini ndobva mumfakosi ndibva kugetora mambo ndiMambo, but mambo ndiMambo mambo ndiMambo ndimkomo wedu wekumfakosi, mumwe wedu wekumfakosi. So tikaona mwoda akuna kuengager akuita like akubuda msaga the likes of akuchallenge avana mbari anoti kwadziso nesu sinoenda kunohodha kumbari munokwara ndine baby tine matete baby kumbari tinenge tine mafia rakawanda kumbari. Saka it's like if they smell me vakanzwa smell kumfakosi chato ataka boss of mambo. So guys, I think Patungo does something that is professional, but then there is this other audio that I've heard ramambo ndiMambo na Queen vachi claim kuti ivo vakatonzera mambo ndiMambo ndakapa mukomana 500 mambo vaiti vakapa, but to my surprisingly ndakazonzwa futi pa audio ipapo zvaonza mambo vakuti ndakamupa 100 kuti auye kuzoperforma ire kushow chichichi. Saka ngabe munhu 100. Saka I think guys ini ma 100 ndo mari dzatinopoma dzedu dzatinopoma mabhebhe edu saka sai kwapa ngana mana ngapa munhu akaita silent killer 100 bucks. Silent killer ukuthi even mwana wanga ari kumba he can even shout silent killer wobva warerutsa munhu akaita silent killer kumba nzungu dzakadaro. Saka andoreacta waketa silent killer afana kupiwa waya, anofana kupiwa mawaya. So wala chikuitika chinhu chikuti confuse choti mambo ndiMambo avachabudi pachena kuti inini ndakupa mukomana mari, because of which basi tinzi uleko ataura kuti ndiri mhene mari ndinayo ndine dzimba waketa pangwa chikana mari don't need to tell us, because isusu pamwe maybe tire robbery
atoshuwa tinokuroba because Mambo ndiMambo ukapinda mutown you always see him walking like he's always in the streets. Get the sense? Yeah. Saka pamwe pacho ndokapatani kake aka. Pamwe pacho we can't even believe kuti Mambo ndiMambo anichi. Animal. Because muna mari bro, you always feel insecure like I feel safe kuva just to rob. Because I remember like there's this past 2 months pantoni muIndian ndotozvieni akarobwa. Yeah. Akatoita zvekuendewa azikane but akatonopindira karobwa. Saka I think ofuchi Mambo ndiMambo pese pandomuona ngasina security. Apa ndomona nerimwe team like takanenga kusimba simba. I think those guys vakomana ngangonzo 10 tatuwana mari kufada yaka bro. Saka alright isusu semuzi isusu tikapiwa ma 10 tingaramba rifamba na Mambo ndiMambo takafutisa masuru totofamba bozi hapana. I think beef I don't think it's necessary. I think those guys they need to stop. Okay. Chingopara chipana na imari kuti otisa noise. I think you guys I don't think beef is necessary. Beef is make kana sense. 2026 amana asikuda zvinhu nabasa ene 2026 asikuda mhene dzemastands asikuda mbinga dzechinherera handiya kuda mbinga dzekushaya. There is this another point. Okona Mambo ndiMambo is now saying kuti indobva kumfakosa but I've seen him posting a video achibhadhara mene vanhu ndevekupi vaibhadharira bhazi akabhadhara bhazi rese akapinda mubhazi bro ndobva abhadharira bhazi rese munhu wese akabhadharirwa munhu wese asi kubhadhara mari dzorerwa imari dzenyu akabhadhara munhu wese anga ari mubhazi but asati ambozviita kumfakosa Mambo ndiMambo uyu ari kunzi ane mari ngambozvitoka kumfakosi omboenda pakopa kabhana paipa ombonoti now I need to pay the bus fee for everyone. Ongobhadhara just like 2 mabhasis kumfakosi because now you are coming because isusu ndewedu ndekumari kwedu totomudefenda but apa so isusu semageto itse kumfakosi we need peace because ngwere intombo uyo kumfakosi ende ngwere intombo yatichila nayo weketa ngwere ndedu Mambo ndiMambo futi ndewedu beef rava si necessary kana mukoma wangu Mambo ndiMambo kana musina mari kupa ngwere hamuna iwe ngwere mkoba kana vasina badi dzikisisa nayo because guys in conclusion amana ngoti mbinga dzechinzaranzara 2026 hatisi kudzida mbinga dzechinherera 2026 tuma beef futi twekushaya chimomirai chingopana naye mari dzenyu makanyarara itai madhiri enyu zvisina tunharo mukati so tinongoti subscribe to our YouTube channel rambai makabata takavhura channel nyowani inonzi paGulf TV Mambo ndiMambo ndewedu silent killer ndewedu chiti subscribe to our new channel paGulf TV ndo TV yedu nyowani yatakavhura nhaika